ndo zvamunoona kuti bumbiro redu remutemo chairo iro ratinaro iri ini ndinoona kuti takarikanya chazorikanya nekuti takatoita zvimwe zvinokonzeresa kuti tisagara zvakanaka, takawirirana zvinhu zvisiri izvo zvachese pabumbiro redu remutemo. Marights chaiwo takatarisana in terms of the rights. Inonzi right chii chinonzi right? Chinonzi right chii chatofanira kunge tichiteedzera. Andikuzona bumbiro remutemo, bhaibheri chairo, bhaibheri rakanyatsotaura kuti kudza baba namai vako kuti misi yako igowedzerwa wakapiwa naJehovha. Kudza baba namai vako. But tozoenda muconstitution yedu yatinayo inotaura kuti tine marights. Ungagona kuita marights namai yako wozvarwa apo namai apo womva wandoda kuita marights nemi. Hakuna zvakadaro. Mai ndimai, baba ndibaba. Mazona mai ndamai, baba ndibaba. Iye zvinezvi kana mukaona kuti unhu hwedu tiri kubvisa unhu hwedu tega, especially zvichikonzereswa nemapolitical parties. Nokuti kana zvanzi baba namai hazvina kunzi baba namai yako chete vakuzvara. Munhu wese mukuru kwauri aine mhuri yake ndibaba ako ndamai yako. Asi tiri kuona kuti mapolitical parties achayo anotoita kutoti mwana mudiki akadai so, maonaka anochallenge munhu mukuru akachena musoro, kuchallenge kuti gara pasiwe. Munhu zvinhu tine culture isusu, mukuru haanga aigare fundi, gara pasi. Kana kutorova, enda munorova munhu iye ari kutaura zvisiri izvo, enda munorova chaizvo. Baba kana kuti mai vosvika vorohwa nevana vadiki vakadai so. Chivanhu chedu tine tachiisa papi? Hakuna marights akadaro. Vanenge vachitungamirira ndo vanenge vane right yekukondora zvinhu izvi. Mazonaka mukawirirana zvinhu muconstitution, mawirirana mukawirirana zvinhu zviri wrong. By the moment yamunoona kuti zvatakawirirana izvi hazvinyatsoita, handitika munomboita zvinoita muzogadzirisa pamakakanganisa. Mazonaka muconstitution imomo makatovhiringwa zvisingamboita so. Iye zvinezvi member of the security forces izvo zisi, handitika vakanza vatore masides, handitika alright. Kana vasingafanirwi kutora masides, kana vachikomandwa nemunhu ane side, vanenge vari side ripi? Vanenge vachikomandwa nemunhu ane side rake, ivo havafanirwi kutora maside. Vokomandwa nemunhu ane side, vanenge vava kuside ripi? Handikuzvona because security forces dzosenza necommand, itai izvi, itai izvi, itai izvi, ndo zvavanoita chete. Hapana chavanomboita chavasina kukomandwa kuti itai. Vanhu vaya vanotokomandwa. Mazonaka saka ndo miko yavo ndo inovasungirira kuti vaite izvozvo, chero iye asingadi kuzviita, asi nechikodzero chekuti miko yaanenge akaisa achipinda ndo inomukonzera kuti kuzvino ini ndakapika ndikati ndichaita zvamushanduza, nokuti ivo havabvumidzwa kuti vafunge zvine zvavanofanira kunge vachiita semunhu. Vanotonzi we command you to do what, chero zviri wrong vakakomandwa izvozvo vanotoita zviri wrong izvozvo. Mazona manje saka ndo pamunoona kuti marights aya pane nyaya pakaitwa head on of the rights mubumbiro remutemo chaizvo. Marights iwaya kanganisa izvi vakomana izvi takati equal rights, tobva tazomira zvepasaidi iwe, ndobva paya chinhu chinonzi gay, magay aya. Kana tati equal rights tiri kureva kuti zvinoitwa nemurume mukadzi anofanira kuti azviite. Mhene kuti tingapagadzirise sei ipapo? Zvinoitwa nemukadzi murume ngaazviite. Saka patiri kuramba chigay ndepapi? Isakati we've got equal rights zokuti munhu anofanira takainzana. Mazona tiri kuramba chigay chatakabvumirana muconstitution kuti itai. Ndo maonero andiri kuita, mondiregererawo, but ndo maonero andiri kuita ipapo, nokuti amene kuti pane marights akasiyana nemamarights here.
tigona kuti aya maraiti aya akamira akadai so, aya ndo akadai so, iwo ari maraits. Mazona tinogona kuti tiite maraits acho tichiita zvinhu zviri wrong. Mazona manje very wrong. Hatifanira kumbenge tichidaro so takatotumanisa zvimwe zvinhu zvese so. Maona manje asi zvinogadzirika vanhu ava, vanhu vanokanganisa zvinogadzirika zvakangonaka, nekuti kamaona pamune makakanganisaka apa hatina kupafambisa mushe. Saka toita sei? Tidai mogadzirisa zvapera. Zvinhu zvese zvine zvaitika kana muklasi chaimo mukatadza tichano kuti inyorai correction. What is needed right now ndo masolutions. Ambotaura nomurume uyo ati toda masolutions. Zvaakudiwe zvinezvi masolutions ndeapi ekuti tibude. Ndiri kuda kutaura ivo vedu ndichiti pasi rino rese takatasana nepolitics, kune vanhu vanenge vada kutungamirira ingave nyika. Hakuna anombouya achiti inini mukandivoteraka hapana chandokuitirai, muchagara muchishupika strike. Hakuna anombouya achidaro. Anotokupromisai, and mapromises acho ese not even one yavanokwanisa kuti fulfill what they fulfill. Mapromise avo ekunyeba ivo ndo anoaita fulfill kuti I promise you kuti handina zvandokwanisa kuitira in terms yezvandakakutaura kuti chakuitirai. Mazona ndo zvavari vese zvavo. Musambonyeberwa, musanyeberwe. Mapoliticians akafanana vanouya achiti tinogona, hapana anomboya achiti handikone. Nyika dzese dzimwe dzakazombotongwa ivo panapa, ruling party kana iripo, hakuna kwakambopinda muopposition zvikazonzi zvanaka. Vemuopposition vanopindwa vachiti tinosvona rekedzai amukaka chaiwo. Hakuna, ndo mapromises chete ndozvavanongoita. Hazvinzarwa unenge uchizviita sei usina vanhu. Ende zvavanoita manje kana munhu aakutungamira haabvunze vanhu, ndo problem yacho. Haabvunze vanhu. Vatungamiriri vazhinji haumbonzwa achibvunza vanhu, nekuti paanongoisirwa vhoti yeX chete hapana chaanenge asaziva. Hapana chaanenge asaziva. Mazona saka panoda kugadziriswa ipapo. Why uchingoti waisirwa vhoti iwe wombwa wati ndakuziva? Kumbwa waziva zvese. Mazona izvi ende ini maondero angu andinoita pasi rino rese vatungamirika ndo vari kukonzeresa all this zvese kusagarisana kwatiri kuita pano pasi pezuva zviri kukonzerwa nevatungamiriri. Ndakambotaura pashure apo kuti inini ndiri kuvachallenja kuti ndivo vari kukonzera kuti pano pasi pezuva tisagarisane zvakanaka. Kana vachinge vasirivo, ndino withdraw statement yangu. Ndokunge vataura kuti ari kukonzeresa ndiningi, tonzova toona kuti tinganoona ningi wacho here kuti kweiwewe uri kuzvifambisawo sei. Asi ndiri kuti ndivo vari kukonzeresa, ndivo. We don't have any peaceful leader, head of state leader ari pano pasa asiri kukonzeresa vese. Hatina mapeaceful leaders. Nyika dzese dziri kutungamirwa nevanhu handisi kuti vanofunga here kuti kana uchichemedza vanhu vako munyika uri kutonga ndo kutonga. Hamene kuti kuchemedza vanhu ndo kutonga here. Uchingoita zvaunoda iwe, vanhu vachichema, uchinzwa vachichema, iwe unongoita zvaunoda. Saka ndo kutonga ikoko. Isi hazvinyatseita, nekuti kana vanhu vachichema iwe uchingoita zvauri kuita, you are holding them hostage. Vanenge atova mahostages, and a hostage haana choice. Anongoitiswa zvese zvaunoda iwe because ari hostage kwauri. Saka uda kuti aite sei? We are voting for us to be taken hostage nevanhu vatoita vhotera vacho. Mazona Smith chaiye akataura kuti over 1,000 years. Ezvezvi 1,000 years asadzabva kwana yakatofa kudhara. Hamene kuti 1,000 years dzaanga achitaura dzakadziri 1,000 years dzipi. Ndo zvavanoita mareaders ese. Ndo zvavanoita over 1,000 years ini bhacha rangu richatozotonga muno. Smith aitaura zvotaura. Ndiyo language imwe chete iyo inongotaurwa izvozvo. Havadi kubva kana vapinda panenge vapinda pakutonga. Hamene kuti unorambire chii? Kungobva mune zvakanaka zvikadi.
unongobva hazvina mhosva izvi, hazvina noenda nazvo zvepasi rinezvi. Ungazounganidzire zvese ukati zvaa zvangu, chinhu chaunozopedzera unondichipi Rhodes chaizvo akazvotumidza nyika ino zita rake kunzi Rhodesia, akakuzveidii kuisi izvino ariko kumatopozi, akarara kumatopozi uko, iyo nyika yanga ichinzi Rhodesia yatumidzwa zita rake. Zvinosara izvi, zvinosara ya hapana chamunombinda nacho, asi kutongosiya bad record chete yekuti zvaka vana Faro zvakagodi ndozvavanongoita vatungamiriri vese, vana Faro hatina niko yanga ichingomvhinge mvingi chete kusvikira nanhasi. Saka pasi rino chataexperienza ihondo, opposite yehondo runyararo. Hondo tadziona idzi kunofanira kuve pane runyararo. Saka tiri kutaura kuti tine masolutions eglobal peace. Ndinawo inini ndinawo masolutions kuti chii chinoda kuti chiitwe pano pasi pezuva, kuti pave nechinhu chinonzi runyararo, tigarisane zvakanaka tese pasi pezuva, ndinazvo. Asi kuti wozvifambisa sei ndo pane nyaya yangu ipapo, kuti ungazvifambise sei. Hauna help yaunombokwanisa kuti uwane kuti ungazvifambise sei. I don't know. Mano, ndakanyorerwa tsamba yandakandanyora 2019 United Nations Resident Coordinator, ndichikumbira kuti ndikasangana mungatite kuti titaure naUN Secretary General. Akandipindura tsamba achiti nyorera kuUnited Nations Secretariat. Ndikanyorera tsamba yacho ndinayo. Ndaita saizvozvo izvo ndobva ndati kuzvindoita sei izvi zvemakombiyuta hatichazvigona, unenge uchitoitirwa nevamwe. Ndobva ndaenda kuinformation kwedu, kuinformation yemuno yedu hurumende, kuti vandibatsire kuti tsamba iyoyo ndakanyorera kuUnited Nations Secretariat kwacho ikoko, tsamba yacho iyoyo ndinayo. Ndichida kuti vachindibetsera kuti mungandibatsira here, ndinoda kuti ndinzwe kuti tsamba yangu yandakanyora havana kuionawo here ikokoko. Ndinoenda kuinformation kwacho zvechokwadi, ndinoenda time and again. Avamo vari mumeeting vakabuda kunze kwenyika, zvino kuda kubatsiranawo kusvikira ndazosvika inini pandakanyorera kuna president wekuUnited States vaDonald Trump chikumbira the same kuti ndibetsere kuti ungandibetserawo sei kuti ndisangane nemurume uyu United Nations Secretary General vaGuterres. Akandipindura tsamba yacho ndinayo, asi vedu havapinduri. Ndakatopindurwa tsamba yacho ndinayo, ndokuna kutokuisira futi tsamba yacho panhinga apa pasocial media apa, ndokuisira tsamba yacho yandakapindurwa neofisi yaDonald Trump achitaura kuti ndinyorere futi United Nations Secretariat. Zvino handizivi kuti tingaitawo sei vedu, kungotsvaga kuda kubatsirana, hazvisi zvokuti kudii. Kana tichinge tapotsawo pakutaura kwataichiita uku, ndiregererei, tiri kuda kuburitsa chakanaka chete. Rurimi rwemunhu runongotsvedza, mongotiregererawo nokuti rurimi runotsvedza.